It's a first album, and I wanna contract to Metro 2008. The 2008-2009. The first album, yang inunzi Ngandikundi. Then in 2010, vandabuditsa second album, yang kwenzi Ndirwirei Jesu pasi pane ruvengo, ne Metro Studios. Then in vandambosiya vandatanga kuura. Chichakaita kuti usiye wakuita zvoku. Handi gara chiro pandaimba pachona ndaingosangana ndikambo imba ndoura ndikasimba toura. Vandazo noti zvandiri kuimba ndizvi chichi chichi. Zvinotoda kuti ndite sei ndiite zvichichi ndisingauri. Ndopandakabvana ngosiya. Vandambo tirigrandisi tifambidzane ne chinhuani. Because ndikada kumhanyisa shiri tu ndodunhedza dzese. Because ina ndisi mholier than thought, okay. What do you mean? Ave vadonye pidzira kunge zvinoita mamwe mafundisi aya zvekutika vanenge vada kuzvitonge vari raitwa daMwari stereke vada kushura vamwe mutongi ivondo vanoziya. Like ininika dai ndiri kuchechi ndakafanana namagaya. Pakuti kudi? Kuti magaya asi mholier than thought, adu zvita mholier than thought. Atoratidza kuti ndiri munhu waMwari but ndinotodonya mhenda kufarai.